Muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti ungonyora kuti rest in peace kuna Charles Chindundundu uyo akazvipfudza after anwa muchetura. Kusangana kwatwitter zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe ndinokutendai nesupport yamuri kutipa pano zuva nezuva, so musaregedzewo kusubscribe, kulike nekukomenta pamavideos edu kuti ange achienda kure. Muri yeZimbabwe nyaya yandadzoka naye ndemwe murume akazvipfudza iye nekunwa poison, ndokurekodha kavidhio asati afa achitaura kuti aiwa imimi chisaraye. Murume uyu anonzi iye Charles Chindundundu akazvipfudza nekuda kwekuti ainge audzwa negirlfriend yake inonzi Cleopatra kuti unekadora plus haunake. Zvichireva izvo kuti musikana uyu Cleopatra aingotraya kuudza mukomana wake kuti aiwa iwewe dziri nyaya dzepabonde hauzive zvaunoita, hautonake, hauna test, plus mubhurugwa mako iwewe unekadora, kanhu kawinako iwewe kadiki, hakana zvakanokwanisa kuita as compared kune vamwe varume. Murume uyu akaonawo zvakakodzera kuti regai ndingofa zvangu mushure mekunge audzwa mashoko aya, asi inini sekuona kwangu handifungewo kuti mashoko aya ndo angave ari mashoko ekuti munhu ungazviurayire, kana kuti ane zvimwewo zvaivawo zvichingomunetsawo asingade kuudza vanhu, nekuti kunzi unekadora zvakangofanana nekungonzi aiwa iwewe une mhino. But tichitotsvagirudzo munyaya yemurume uyu anonzi iye Charles Chindundundu, zvinonzi izvo akasike kutanga akatombonwawo poison mugore rakapera, gore ra2024, zvichireva kuti ipfungwa yekuzviuraya yaanga ainayo kubva kare. So muri yeZimbabwe inini ndakukuplayirai kavidhio kake achitaura iye kuti aiwa mimi chisaraye. Muri yeZimbabwe kana tine zvikutinetsa ngatingokwanise kusheya nevari pedyo, nekuti hazvisi nyore kuti unofira dzimwe nyaya dzakafanana nedzekunzi unekadora. So muri yeZimbabwe ndichipedza kuona vidhio iri ndinokumbira kuti muuye mucomment section muchingotudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yemukomana Charles Chindundundu uyo akaudzwa negirlfriend yake inonzi Cleopatra kuti iwewe unekadora plus haunake. Sometimes tinozosvika pakumeka uma decisions atingishoona kuti ari right kwatiri, ari correct kwatiri isusu. Tine hama tinadzo vachasara vacharwadziwa, tichavadya vamwe tichavabata asi vachapora, asi ndo decision inofunga pazvana nayo. Decision ayo ndo final decision yangu iyo. Kune wese anondida ene ndikudawo, wese anoona kuti enda koshe nosara nerugare, ndafunga kuti nzira yangu ndega anofamba ndega isava isina umwe munhu. Une hama dzangu mese amiri mese muzoenda kumba munoverenga tsamba yandasiya ndanyora ipapo, ndobva kushandisa zvese zviri.